kudzudzura itinzwe. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri modero mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekudzudzura dziri matima ndavose nyika ino. Rega ndingopinda muri yaZimbabwe. Handina kubva muri yaZimbabwe rega ndingoramba ndingodzokera kwa sabhuku wangu. Kunove ndikwa kumberengwa. Sabhuku mwechete pamwe chete na chifu mwechete. Ndaramba ndiri musame village iroro. Paka. Mberengwa zvekare. Chiri kuti tani chakumberengwa. Zimbabwe inzwa inyaya iri panapa. Kumberengwa uku munzvimbo yandataura iyo. Kune murume ari musame village iyi. Anogara ari 1. Haana mukadzi, haana mwana. Nyaya yakaitika pamakore adarika awa ndeyekuti mukadzi wake akafa, kukazofa mwana, asi mwana uyu paakafa ndiye akapomerwa zvakare kuti akaponda mwana. Akatombobatwa nemapurisa akaenda, but pakatorwa nemapurisa akadzoka mangwana achona achibva agara. Hapana nyaya yakazomboenda. Murume uyu anogara ari 1. Pamba pake pane muchero wemumengo yakawanda. Haapfeke bhutsu. Ane mbiri yekutamba njuga makasi. Right. Anogara aine kabhegi kake keleather kaanenge kapakata kana kuisa muhuro. Inzwa inyaya iripo muri yeZimbabwe. Murume uyu kana akufamba ane nguva yekufamba, ane nguva yekusafamba, asi achigara ari 1. Pamba pake pane miti yemumengo iripo. Zimbabwe murume uyu kana abuda pamba apa, mimengo yake yese inenge ichionekwa nyoka chete. Kumatichi chiri kuitika kumberengwa. Murume anogara ari 1. Pamba. Haana mukadzi, haana murume. Asi akamboita mukadzi achibva afa. Ndobva azombobatwa nemhosva yekupomerwa kunzi mwana paakafa kuti ndiye akaponda mwana. Akatorwa nemapurisa but akadzoka aripo. Ende kune nyaya dzemakesi dzekuti akatorwa nhasi mangwana anomuka aripo aende kumapurisa. Murume uyu haapfeke bhutsu, anofamba nebhegi rake, ane mbiri yekutamba makasi. Pamba pake pane mimengo iripo yakawanda. Pamumengo iyi kana aripo iye mukatarisa miti yemengo yake haiwaniki kana chinhu, asi akangofamba chete mumiti yemengo yese inenge yakasaranyuka, kureva kuti hausviki pamuti wemengo. Baba Isabel. Right, murume uyu zvaanoita manje kana azofamba kuti kana aenda kudoro akambotaura akakakara paisa pabhegi, bhegi rake rine zita rinodaniwa nebhegi iri randisingakwanisi kudana hangu pana parike ningoti zita. Bhegi rababa ava. Kana risinga anenge achitoriona pari. Aiwani kunonga achari amene pari misplesa. Lesi yari padoro pai. Bhegi acharioni. Anobva teka kuti iwe nengiwe ndiko kutsvaga ndisi kukuona. Kuri kupi? Zimbabwe vaye vanoti tinosona mabhodhoro. Ndataura nyaya iyi kuti iri kupi? Iri kumberengwa. Village ranotaura raSabhuku namambo wacho same village ndo village racho dairoro. Tora vagara nzvimbo titaura nyaya iyi. Akachedza kabhegi kakuti uri kupi? Ndiri kukutsvaga. Kabhegi kanoita kujamba kachiende kwaari. Kachijamba kuti zviri kujamba zviri mukati rika ndiro bhegi harina makumbo rinochamba richienda pakare. Wobva kuti ya ndakuona, otora bhegi rake. Right guys, ndakuenda, otanga kufamba. Anofamba asina ntsapa. Asina bhutsu. Kana achifamba asina bhutsu anenge achienda kupi? Chero kwaanofamba ake chero achitenderera pa munhu ndikakuti afeke bhutsu. Ane chirwere here kumakumbo? Aiwa, ana chirwere. Atori munhu ari fit ari right. Asa afeke bhutsu. Okay. Anotamba njuga and anowina. Pabhegi manje robavhunduka vana. Baba Isabel, kana musina video yekabhegi kachijamba kachinzi kanyemba uri kupi? Kanyemba uri kachiti tap. Papa. Kachibwera. Vanotooma mate mukanwa. Kana zvikagona muri yeZimbabwe ndichataura kana naSabhuku munzvimbo akasavhunduka. Tipotaura kuti nyaya iyi yaivigiridzwa aisiya nhasi. Itori nemakore nyaya iyi ichiitika. Itori nemakore ichiitika. Ndataura muri yeZimbabwe kuti munonzi maSabhuku nzovo. Kuri kumberengwa. Sabhuku nzovo kumberengwa. Vanoziva muri yeZimbabwe kumativi ese madeka. Nyaya indatera kuti iri kwa Chief Maziopa Sabhuku nzovo. Vanove ndiwo Sabhuku zvakare vakabatwa nenyaya yekuti mwana afa vachida kunotora mari kune polisi. Right. Imomo muvillage imomo ndo mune murume zvakare
anoita chitiko chakadai soichi. Murume uyu ana mankhwala, ane mutombwe, ane mushonga ere kana kuti. Aiwa hapana anoziva vanhu vari kuvhunduka nazvo kuti asi kazhinji vanhu ukaona munhu akudaro unenge kufunga kuti mushonga pamwewo imejiki dzake. Chii chinenge chiri mubhegi? Ndo chiri kunesa kuti chinenge chiri mubhegi chii. Anobva atora kabhegi kake obva akafamba. Wati ukabereka akutora pasi ende kabhegi kake ndekeledza. Vari kumberengwa chimuti chiriko here? Nyaya iyi munoiziva here yemurume uyu? Tibate pa 0713938538 kana 0789600748. Andiri asimuzambata tirove pakatsika. Andiri asimuzambata tirove pakatsika. Andiri asimuzambata tirove pakatsika. Andiri asimuzambata tirove pakatsika. Simuzambata pakatsika. Simuzambata pakatsika. Andiri asimuzambata tirove pakatsika. Iwa simuzambata tirove pakatsika. Iwa simuzambata tirove pakatsika. Simuzambata pakatsika. Simuzambata pakatsika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Afana tu zipekesha mtura imam. Jumanda wakachuwemba kemenekiazi. Sipinde ti waramait. Tenyoro shuwiri binfo. Wakachuwemba. Sipinde ti waramait. Tenyoro shi. Akero shi. Oiri.